Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ndine vamwe sisi vangu avo vakashayika mainge muri mugore ra 2017. So mushure mekunge sisi vashayika takabva tachizotanga kunetsana nabanguru nekuti isusu semhuri tainge tazviudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichitengesa imba iyoyo because ivo banguru vainge vagara vaine girlfriend yavo iyo yatainge tichitoziva mukomana chisaka takabva tazoti zvainge zvisingaite kuti ivo bamukuru vange vachizogarapo pamba ipapo sezvo kwainge kutori neumwe marwei vatainge tichiziva. It was an obvious case kuti munhu iyeye ainge achazotanga kugara pamba pasisi vedu. So takanetsana nabamukuru kubva ipapo pakashayika sisi because tainge tava kuda kuti imba iyi inge ichitengesewa. Imba iyi yakanetsa mukoma kubva muna 2016 kuzonosvika banguru vachizobvuma kuti imba iyi inge ichizotengesewa. Isuwo hatina kutozviziva kuti the reason as to why ivo banguru vakazobvuma kuti imba inge ichizotengesewa, it was because vainge vava kutoona zvipoko. Mushure mekunge imba iyi yatengesewa ndipo patakazoudzwa nemunhu uyo watakatengesera, ende chinondirwadza ndechekuti munhu uyu ndewekuziva. Zvino mukomana handizivi kuti zvinoita here kuti munhu uyu watakatengesera imba tinge tichimubudira pachena tomuudza kuti chipoko ichocho chaari kuti chiri kuonekwa pamba pake, chipoko ichi chipoko chasisi vangu. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. So banguru vakabva vazobva kunoku kuSouth Africa ndokubva vazoenda kuZimu vakabva vatanga kugara kuya. I think kuti chakazomutsa chipoko mweya wasisi inhau yekuti ivo banguru vakazotanga kugara nehure ravo ipapo vakatosvika pakutozvara mwana wavo vagerepo pamba pasisi. I think kuti ndo zvakazotsamwisa sisi kuti vange vachizotanga kumuka chipoko. Mukomanashi takazongonzwa banguru vava kuti kunana bhudhi vana tsano ndanga ndichida kuti munge muchizosvika kuno, then vana bhudhi vakazoenda kuya. And mistake yatakaita ndeyekuti takatumidzira vamwe bhudhi avo vanokara mari zvisingaiti. Amene kuti ikoko vakasvika vakanyengererwa sei pavakazongodzoka kuno vainge vava kutosapotana navo banguru vachiti imba iyi iri kufanira kuti inge ichitengesewa. Yet after tazomboita family meeting mushure mekunge ivo banguru vaita makore akawanda vasingadi kuti imba iyoyo inge ichitengesewa, tainge takatoti zviri nani kuti imba iyoyo inge ichizoita family house. But mukoma vakazouya vainge vava neplan B, vava kusapotana zvekare nabanguru. Isuwo nekusaziva mukomanashi takabva tangoti imba ngaitengesewe sezvo kwavainge vakavakira mukomanashi mastendi eko anodhura. So takatoona kutoti imba iyi kana kuri kunzi ikatengesewa tinotosarawo tiine something, umwe noumwe anotopiwawo kashare kake wotosarawo iine something. Zvechokwadi mukoma takabva tatanga kumaketa imba iyi. Vamwe ndo vaimaketa pamafacebook mumagrupu aya anenge achinzi houses and stands for sale muZimbabwe, sezvo yainge iine matitle deeds painge pasitomborina kana chainge chichityisa. Mushure mekunge taita nguva yakareba tichizama kuti tinge tichitengesa imba iyi, murume wangu ndipo apo paakazotaurawo neumwe munhu wekuziva ndokubva azomudza kuti kwainge kuine imba iyo yainge ichitengesewa. Saka vanhu ava mukomanashi vakazototenga imba iyi vachiita zvema installments. Vakangotumidzirawo hama dzavo dzikabva dzaenda dzikabva dzanoona imba, vakatoona kutoti imba yainge iri yakanaka. Panguva yacho iyoyo banguru vainge vachiri kugara ikoko, uye zvekare mapepa akatongogadzirwa vanhu ava vachiri kunoku kuSouth Africa. So vakabva vachizoenda kuZimbabwe mushure mekunge banguru vaita move out. Banguru mukomanashi kutaura kudai so havasisimo muno muAfrica, vakatoenda kuDubai vatova nenguva variko ikoko. Takangonzwa zvichingonzi banguru vava kushanda kuDubai nehure ravo. Mukomanashi tainge tisingatozivi kuti banguru ava kwainge kuri kutotiza chipoko. So mushure mekunge vanhu vaya vatakatengesera imba
pavakazoenda kuZimbabwe relocating. They wanted to stay there permanently. Hanzi zuva rekutanga havana kukwanisa kurara, vose musha wose vainge vachingoshaya hope. Then zuva rechinumber 2 hanzi ndo pavaingonzwa voice, but voice iri havana kukwanisa kuziva kuti rainge riri voice remunhukadzi here kana kuti remunhurume. Ndipo apo chipoko chacho pachakazotanga kurara usiku hwose chichingorongedza mumba. Kudzamara vanhu ava mukomanashi kutaura kudai so vakatosiya imba iyoyo vava kugara kumaruzevha. Zvino vava kuti vari kuda mari yavo back mukomanashi. So semuri tainge takazviudza kuti vanhu ava ngazviite kuti tinge tichivadzorera mari yavo. Handiti pakatoitwa change of ownership here, uye zvekare mari yacho mukoma ingagobvepiko nekuti hatitomborina. Kana ndiri seni pasheya yangu ndakatotenga mombe, hapana pandingazoda kuti ndige ndichizotengesa mombe idzodzo mukoma kuitira kuti ndige ndichizodzorerawo pasheya yangu. So ndo zvatakataurirana izvozvo semhuri kuti vanhu ava hazviite kuti tinge tichivadzosera mari, but sezvo vari vanhu vekuziva, mwoyo wangu unorwadza. Zvaizvezvi kana ari semukadzi wacho ndakatosvika pakunetsana naye paWhatsApp, but ndichitoziva zvandainge ndichida kuita because ndainge ndichingotsvaka nyaya inoita kuti tinge tichizoblokana pamaWhatsApp. Saka kutaura kudai so ndakatomubloka paWhatsApp. Mukomanashi kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndeziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti vanhu ava vatakatengesera imba tinge tichivaudza kuti pamba ipapo zvechokwadi pane chipoko, chipoko chinomuka. Chipoko ichi tinofungidzira kuti chipoko chasisi, nekuti vanoratidza kuti ivo mweya wavo hauna kuzorora nekuti mushure mekunge vashayika. Hanzi banguru vakazotanga kugara neumwe mukadzi pamba pacho ipapo. Zvakangoma hazvo vedu we. But I think as a family you need to be honest, especially kana kuri kunzi munhu wekuziva. Be open with the person. Kana kuri kunzi pane zvinenge zvichida kugadziriswa, imimi ndimi hama dzemufi, ndimi munokwanisa kutogadzira kugadzirisa zvinhu zvacho izvozvo. Kana kuri kunzi mweya wavo unofanira kuti unge uchizoteverera uchinetsana nabanguru kuDubai ikoko, zviri nani, so that uyu munhu wamakatengesera imba naiyo akwanisawo kuzogara pamba pake mune zvakanaka. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I feel very cheap. I am a woman who is aged 25 years old. Ndiri kudanana naboss vangu. Boss vangu mukoma vakandishandisira chikiribidi chekuti by the time that I saw kuti this man wanted me, it was already too late. Ndainge ndatonyura murudo. But still, even though I am cheating on my husband and I am in love with my boss, ivo vachiti vanondida, even though he's a married guy, I feel so cheap and I feel really bad because ndakasvika pakurara naboss vangu mushure mekunge vanditengera Brazilian chaiyo chaiyo yavakanditengera mukomanashi yainge iri $300 ndiyo yavakandivatira iyoyo. And I really do not know kuti kana ndikazosarudza kuda kuita very serious navo boss vangu ava, what will he think of me? Will he view me as a woman wekutoti akatozvichengetedzawo kubva achiri musikana kuzonosvika achinopinda mumarriage, because he is the second guy that I have ever had in my life. Saka ipapo mukoma ndipo panondirwadza. Zvakaitika ndezvekudai bosi vangu vaigara vachingondiudza kuti I was someone that was really beautiful. Then one day vakangondibvunza kuti what is it that you really wish for? Ndakangovati kana kuri kunzi ndikakwanisa kutenga imwe wiki so, but I could not afford it. He then asked me kuti ndainge ndakaiona kupi wiki iyoyo. I then told him the place where I had seen it muno muHarare town. Mukomanashi vakangobuda during the lunch break. When he came back mukoma, he then came to my office. He then said, surprise, that was when I opened the gift bag. Ndikabva ndatoona kutoti mainge muine that same week mukoma uye zvekare neka receipt ke $300. Ndikabva ndati wow,
He then came to where I was standing. He then hugged me. Vakabva vanditi, so how are you going to thank me back? Ndikati, I don't know, munokwanisa kuzondibatira papei yangu. He then kissed me, vachindibata-bata magadziko angu, in which I did not know how to respond. Ndokubva tatanga kukisana, tichindundurudzana, zonosvika tichinosvika padoo, ndokubva valoka doo, zvinhu zvikatorohwa ipapo, same time mukoma, in which that made me to feel so bad because I could not resist him. Uye zvekare handina kana kumbogara ndakakumbira kuti vange vachizoshandisa macondoms pandiri, zvokuti tapedza vakatondibvunza kuti naiwe ndo zvaunoita here kuti kana uine boyfriend unongorara nayo pasina kana dziviriro? Ndikabva ndavaudza kuti he was the second man uyo wandainge ndarara naye muupenyu hwangu hwose. He was then shocked, but I could see kuti he could not believe me. Vakangonditi, why is it you were not that hard mukoma? And I felt so embarrassed. Tichiri kudanana zvedu mukoma nashi navo bosi vangu ava, but nyaya ndiyoyo mukoma nashi, like I really feel so cheap. And I don't know if this man, let's say if it happens kuti ndazoramba murume wangu ndikava like he is an official only girlfriend, munhu uyu anokwanisa kuzovimba neni here, because I feel as if he doubts me nekuda kwekuti ndakangobvuma kurara naye. Mukomana kana mukaposta nyaya yangu, tell me so that I can follow through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vanzvadzi, to tell you the truth, imi mutori loose zvenyu. You are very loose, kuita loose biscuits chayo. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo comment section. If this guy, kana kuri kunzi mukaita mistake yekuzoramba murume wenyu, this guy will know kuti imimi you are very weak. Saka anenge achitoziva kuti this one anytime anokwanisa kutongotorwa nevasebi akaenda. But ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri kushandidzanawo nevamwe prophetess avo vachiri kusimukira, but I'm telling you kuti she's going to become one who is very big kana kuri kunzi zvinhu zvavo zvikasazokasika kufumurwa. Mukoma nashi, prophetess ava vakatobva mukuchekeresa vamwe sekuru vavo ava vakavachekeresa. This was last year. Saka vari kumirira kuti kana vanhu vakanzi vakanganwa vehukama ndipo pavachazotanga kuita mberi. Mukoma nashi, inini ndakatanga ndiri Asha, but I then found favor in her eyes, in which I was very happy. Ndikatotenda Mwari paya. Then ndakazoti ndava driver wavo. I then saw kuti prophetess ava vane addiction mukoma. All started so simple. Ndaienda ndichinovatengera brongo. So I never bothered to ask her until one day pandakazovaona vachinwa mukoma nashi. I was busy washing the car, and then I just went into the kitchen. Pandakavaona vakagara mu living room vari busy vachinwa brongo, ndikati, oh, so she is addicted. From there on mukoma nashi, I started noticing a lot of strange stuff. Zvekutoti you can see kuti munhu uyu, she is not a prophetess of the Lord. Then ndipo apo pavakazonditi ndainge ndakashinga here nekuti kwainge kuine kwavainge vachida kuti vange vachizoenda neni, in which she was going to give me money and increase my salary. Koma nachi ndakabva ndabvuma, sezvamunongoziva kuti Zimbabwe yakaoma iyi. Ndakati ndabvuma kudaro, ndipo apo patakazoenda kubhindura. Takaenda kubhindura kuya ndobva tazoenda pamba peimwe ng'anga iyi mukoma nashi yainge isitomborina kana secret, because mukutaura kwayo kunyange zvangu ndainge ndigere panze nevamwe, but pakataurwa zvose mukoma, secret rose ndakatorinzwa. Even ivo pavakabuda panze vainge vongonyara since I had heard kuti vainge vakauraya sekuru vavo. This is last year. Mukoma nashi takazoti tava mumotikari when I was driving back to Harare. Ndipo apo pavakazonditi zvose zvawanzwa it is nothing but the truth. Saka handidi kuti unge uchizoudza kana ani zvake, otherwise unokwanisa kuzofa. But mukoma nashi, inini I am someone who is a Christian, even though ndiinewo zvandinotadza semunhu wenyama, but I don't want to be involved in that type of a situation whereby ndinozopedzisira neniwo ndazorombesewa. Because recently, like last week, takati tasvika kuchechi mukoma nashi,
vane kamwe kamudzi kavakandipa vakabva vanditi kamudzi ikako vainge vachida kuti ndinge ndichingoenda kunokakanda papulpit. So the time yekuti vainge vakuda kunoparidza ndipo apo pandakasimuka mukomanashe. As people know that I am a personal driver, so kunyangwe pandakamhanya ndichinotora bhaibheri ravo ndichizoenda ndichinorigadzika papulpit mukomanashe, ndo pandakabva ndazongodonedza kamudzi kaikai. No one even noticed anything. ndobva vatanga kuparidza vanhu. Ipapo mukoma vakati vachiparidza kudaro, almost everyone in church expect for me, asi aisawo kuti zvose zvainge zvichiitika ainge ari madhimoni ega ega mukomanashe, because vanhu vaiti vachirira nendimi kudaro vainge vachiita roll over as if there were snakes on the floor mukoma. So people said kuti that is the work of the Holy Ghost, but no mukomanashe, I know kuti prophetess ava ivo vanoshandidzana nen'anga. As we are speaking right now mukoma, of course I cannot share with you my salary details, but ndinotopiwa mari yakawanda zvekuti if you were to hear the amount that she is paying me, you will be shocked mukomanashe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Anzi ndoita sei naye mukomanashe, ndoramba ndichivashandira here prophetess ava, whilst I'm just praying kuti in whatever that she is doing, it is not going to affect me, or should I walk away. But mari manje, mari yavari kundipa, she is really taking good care of me. Ndanga ndangoti kana ndika raise enough money ndotangawo kabusiness kangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.